muri Zimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita mune chirongwa apo tinokurukura nana sekuru nana mbuya madzibaba masvikiro ng'anga vese vanobatsira mukurarama kwedu kwatinoita semhuri yeZimbabwe. Rangu zita semazuva ese ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese zvakare handifambe ndiri ndega. Utini? Ngiyaphila njani? Amina ngiyaphila, banjani abanye? Hayi baphila. Okay, sakwamukela futhi kwesinye isigaba kwesinye isiqephu sekuthi sihlangana nabo sekuru kumbe okhulu labo gogo abasincedisayo ezimpilweni zethu ababonayo ukuthi abazukulu bahamba kahle, bahamba ngendlela eright. Njengazonke insuku sibuya labo okhulu abatsha, labo gogo abatsha abasincedisayo, izinyanga, abanye kuthiwa ngamaswipiro, but hayi ngiza research ukuthi ngesindebele kuthiwa exactly. Siyabonga ukuthi selibe laba lathi ku Drewmas media. Nasi musazoti paitwa uwori neka. Ndozati mchati paitwa uwori nekuti ndiri mudare rasekuru Shumba. Makadiko chikaka. Aiwa, ndovara waziguru. Tashanyo mudare renyu nasi. Muri Zimbabwe tina sekuru Shumba muzuva ranhasi. Atidi kuti titaure zvakawanda zvizhinji, tinoda kuti tivasire ivo vataure vega, handizvere? Namhlanje sihlangane lo okhulu uShumba, abanye bathi ngosibanda nxa ngwesindebele. Namhlanje nguyozasitshela ukuthi usebenza njani, so stay tuned. Aiwa waziguru. Ini ndinonzi Sekuru Nehoreka, Shumba Nyamuziwa. Ndiri mhondoro, ndichibata matare akanangana nevazukuru vangu. Kubudikidza nematare nemazuzo nematambudziko avanosangana nawo mumatondo kana mungava mumasango avanenge ari. Vane matambudziko embereko, vane matambudziko ejambwa nemunyama, vane matambudziko ezvirwere zvakasiyana siyana kusanganisira nhuta, matambudziko ane vana vari kunhenhaira vachishaya mabasa asi vaine rudzidzo rwavo rwavakaita nekufundira zvavanoita. Vana vanoshorwa, kuzvidzwa nekumanikidzwa nekutambudzwa nekuda kwemweya yehurombwa mumamisha yavo avanoraramira. Vana vanoshaya chiremerera, mbereko, misoro, misana, midumbu nezvirwere zvenjovhera, dzimba dzavo dzinoparara zvisina tsarukano. Vana vane shuwiro nezvavanochemera paupenyu hwavo, vachiungudza vachichema. Aiwa, ini ndinoti vazukuru ngavasununguke kuti vasangane neni. Mumwe nomumwe nechaanoremerwa nacho ngaanangane neni sekuru vake Nehoreka, ndigone kumusunungura nepandinogona napo, nepandinotumwa napo, kuburikidzwa nemhondoro dzenyika dzinopfumbamira nekuchengeta upwere nevana. Ndinoti vazukuru vangu, musashushikana, musatambudzika, musaremerwa, sunungukai kuve muineni pane zvose. Mungava muri mumativi mana enyika, mungava muri mumasango, mungave muri kupi kwamunenge muri, vanoda kugadzirirwa mudzimba, vanetswa nematenda akasiyana siyana, uroyi, kuroyiwa, zvikwambo, vane mashave avo enjuzu, vane midzimu yavo isiri kubuda, vachidzengerera vachitambudzika. Aiwa, sunungukai vazukuru kuti musangane neni. Vanonetswa nevarume mudzimba, vanonetswa nevakadzi mudzimba, aiwa, sunungukai kuti munge muineni. Tisati tatanga zvakawanda Nehoreka, chatingade kuziva ndechenhoroondo yenyu yekurapa. Makatanga rini kurapa? Zvanga zvaita sei? Muri kupi? Uyezve mane makore mangani muri mundima iyi? Aiwa, regai ndikurukure vazukuru, munditeererese mubate mazwi pakutaura kwose kwandava kuita. Ini nhaurwa yekupinda munhau dzematare echikaranga handina kuzvida, asi zviro zvakauya nekuti ini ndakakurira kuchechi.
ndichigara kuBeatrice uko, ndichienda kuchechi inonzi Bonigas, ndo kwaina matamai vangu, neni ndo kwandakakura ndichienda zvikare. Asi nekuda kwechiprofita kana mataira aitarwa ipapo pamusoro peupenyu hwangu, aingotaurwa kunzi mwana wayo mukamuregerera achaita zvechivanhu, achaita zvechikaranga, ane mhepo yedzinza roho kwake inoteerana naye kuti ave ari svikiro. Ndakanamata kusvika ndakura, kusvika amai vangu vaparara. Ndegawo ndazvikurira, ndakanga ndaane kumwe kwandakazenge ndakunamatawo. Asi zvadaro zvaingopupurwa zvekare. Asi ndiri ikoko kuchechi ikoko, ndainzwa kunhuhwa kwefodya yebute, ndainzwa kunhuhwa kwekuda hwawa, ndaitonwa. Asi ndichibatsira vanhu, ndichinamatsira vanhu, ndichiita zvese zvaidikanwa kunge zvichiitwa imomo, vanhu vachishaya kuziva kuti uyu asi ane paakatsika here, asi ane urombo hwaakaita. Neniwo zvaindinetsa, nekuti ndaiti kana ndichinge ndatonwa, ndikatosumuka pamberi pevanhu, ndikatanga kutaura navo, munhu wese aiteerera imi, ainzwisisa imi, kana ane dambudziko rake raipera. Kudzimara zvakazondibata ndakarara pakati peusiku, kunze kwava kunoedza nguva yemashambanzou. Ndakatanga kukarara ndiri mumba. Mukadzi wangu akandibvunza kuti pane zvamanga muchiita usiku, ndikati chii? Akarondedzera marondedzero aakaita. Tikaenda kuvakuru vechechi kwandainamata, vakati aiwa, pane chikaranga, pane chivanhu chasvika, iri rasvikirei, yamhondorei, zvekuchanamata kwese izvi kwangonamata hake, asi ngaadzokere kumatara ake ari kudiwa nedzimurowo kwake. Rakanga ragore. Rakanga ragore. Pamakore angu ekuberekwa rakanga ragore rekuti ndakanga ndakwanisa 22 ekuberekwa kwangu. Kusvika nhasi ndaane makore 33 ndiri munhu awiri, kubva mumakore 22 kusvika nhasi ndaane 33 ndiri munhu awidzi. Tingati isusu muchibatsira kudaro, pane here zuva ramunoti iri handimbofe ndakarikanganwa kubva zvandatanga kuita matare, chichanga chaitika uyezve ndirini, muri kupi? Nhau inondinetsa pakushanda kwangu kusi kwandinoita, inondikatyamadza. Ndine vapwere vamwe vanouya vakaiswa mumabhara vachipushwa, vamwe vanouya vari mungoro dzemoto vachifamba vakatakurwa, vamwe vakarohwa nezvinhu. Ndinotozozvibvunza ndega kuti munhu uyu nemawiri aita ndo zvaatove. Ndotoshamisikawo ndega kuti zvii zvamboitika, zvinotondishamisa zvinhu izvozvo. Panhau yekubatsira kwamunoita, tingade kuzivawo zvakare kuti munokwanisa kubatsira vanhu vari kure here, vachipora vari ikoko, kana kuti munhu kuti muzomubatsira anofanira kunge auya mumatare menyu, motanga mamuvheneka mozomubatsira? Zvazvinoita muzukuru, munhau idzi kune nhau dzokuti munhu anobatsirwa ari kwaari, poita nhaurwa dzinoti munhu anofanira kunge achinge aripo panzvimbo kuburikidza nekukura kwedambudziko rake. Semucherechedzo kana muenzaniso, munhu anogona kurwa nezvishiri pamwe kune kwaari. Vandizivisa kuti sekuru ndo zvaitika, ndine mazana andinoita ipapo kuburikidza nekunge ndaziva rudzi rwake. Ndotora matanho iwayo
uye chandinonyanya kushandisa munhau yangu ini ndinoshandisa bikiro, ndinoshandisa bute mumatare. Ndiwo muti wangu mukuru wandinoshanda nawo munhau dzekurapa. Ringave dambudziko rakadii, asi midzi ndenge ndiinayo ine zvainoreva. Vamwe vanouya vaine rinyoka, vamwe vanouya mitezo yavo yasashande, vamwe vanouya misana yavo yaparara, vamwe vanouya nhengo dzavo hadzichasumuka, vamwe vanouya mabasa avo apera kwavaishanda, vapomerwa mhaka dzavasingazivi kuburikidza nemhepo dzinenge dzichisumudzwa neverudzi rwavo, godo, shanje kana mweya weshaisano unenge uripo kuti vadzikisirane kana kupanana masimba enyama. Asi chinotungamira midzimu, ndiyo inotungamira, ndiyo inochengeta upwere, ndiyo yatinovhunzaka kuti aika ko uyu mwana uyu wamuregererei achidai, naiwe sawira. Kana urega mwana wodzungaira kudai unoda kuti adii, tukukura nepasi remhembe kwake rotipa nzira. Kana kuine kugunun'una kana kunyunyuta kunenge kuriko, tonzwa ba topangira mwana kuti aiwa ita izvi kuti zviro zvako zvifambe zvakanaka. Kana achinge atera gwara iroro, aiwa zviro zvose zvomufambira zvakanaka. Tiri ipapo zvakare pane muzukuru wenyu atibata ari South Africa achiti ndini mukadzi wangu anenge akuita gumbo mumba gumbo panze. Munokwanisa kundibatsira here dambudziko irori panhare, kana zvichitobvira timuise runyoka kana kutsvaga zvatingaite kuitira kuti asiyane nekatsika kake kaatanga? Aiwa, dambudziko iroro muzukuru rinobatsirika. Kune zvinobatsirika mumhepo, kwoita zvinobatsirika munhu aoneka. Kana aine zvaanenge achida kuti anga achipiwa ikoko, kune nzira dzakawanda dzekuti zviro zvake zvokuti ashandise anga achisangana nazvo ikoko, achitumirwa unoshandisa pada zvake. Ipapo zvakare nhau yekusamira kwenhengo yamataura iyi, ndinoona varume vakawanda vari kutaura nezvenhau iyoyi. Chii chingave chikonzero? Kuroyiwa here? Rega ndikutaurire muzukuru, vazukuru vedu vamazuva ano twavari kubata twakawandisa. Dzimba dzavari kunopinda vachisiya mhuri dzavo mudzimba. Unoziva kana uchinge uchiti une mhuri, ukaziva kuti waanemwe mhuri yawava kunge waanayoko, inokuchengera, ine matanha inotora kuti uve wayo zvachose, kuburikidza nekuti vana havachakwanisa kutaura chokwadi kuti aiwa ini ndine mhuri, ndine mukadzi wangu, ndine vana vangu. Anenge achingozviita mumwe achiti aiwa mukadzi wangu akazofa netsaona, ndakazosiyana nemukadzi wangu akaenda kunyika yakati, akazotorwa nehama dzake, akazodii. Vanotaura tunhu twakasiyana siyana, havagone kutaura chokwadi. Saka vanhu vavanenge vapfimbana navo vaye anenge akuti uyu munhu ndamuda uyu, anotora matanho ake ekuti atore munhu wake ave padhuze naye. Ndo paunenge wakuti kana ukaenda kumba kwako unongona nhengo yako yangorenguka, haisisina simba, nenyaya yekuti chokwadi vanenge vasingagone kutaura. Ko pane vamwe vasina kutomboroora anotaura kuti inini ndine handina mukadzi asi ndo zvatoripo, ndatooneka kana makore mairi ese ndisingatozi zvinonzi mukadzi, handitorina kana shungu naye. Chingave chikonzero chii? Vanenge vachishandiswa nemweya yakaipa, urombwa, kushereketwa, kuitwa vakadzi vezvikwambo. Nekuti chinotanga kuti unzwe kuti nhengo yako yasumuka, zvinototangira panhau yekuti mwoyo wako wagamuchirana zvere. Kana mwoyo uchinge wasvibiswa, hauna chaunogona kunzwa. Ndo panozonzwa kuti mumwe anorara achiti ndinorota ndichirara nemukadzi, asi akaona akadzi achanenge achifanyara. Shungu dzekuti avade haana, nekuti akatopedzwa zemo, akapedzwa shungu kare, anenge achishandiswa. Ndo ushereketwa, urombwa, zvikwambo izvozvo zvinenge zvichishanda ipapo.
tozoona zvakare vamwe vazukuru vanotaura nenhau yezvo zvikwambo zvamuri kutaura izvi. Munhu ari kuUK kana kuSouth Africa anobatsirikana here kana ari kushungurudzwa nezvikwambo? Anobatsirika muzukuru munhu iyeye, asi kuti abatsirike zvakanaka inhaurwa yekuti shandinoda ini ndikakuiti tsvaga bikiro, kana wane bikiro kurukura neni, ndo panotangira nhau dzese, ndo pane musoro wenyaya ipapo, nekuti ndinoshanda nebikiro, ndo dare rangu rinoshanda nebikiro, kushanda nezvambwa. Amunyanyi umhanye nemishonga? Aiwa, ndoshanda nezvambwa, asi kana zvaoma tinenge takuona kuti dare rake iri raakuda zvipi, nekuti kana uchinge waritsanangura kureva kuti wari paruraka, kana uchinge wari paruraka ndochiritsvakaka, ndochirwana, ndochiziva kuti chii chauri kuda iwe kuti ubatsirikane, kuti ufare uri kwauri. Ndo panenge ndakuti kana uchinge uri kure, ndinenge ndakukudza kuti tsvaga chakati nechakati nechakati, kana wanazvo uchindizivisa kuti waanazvo, ndochikupa nguva yekuti nguva yakati ndakutaka kufambira nhau dzako, newewe woziva kuti tapadare rako. Pane vamwe zvakare vatingati chishona kana kuti slang yaitaura hanzi unokwarira mukati sesokisi. Kune vazhinji vari kushupika vaine mudzimu uruda kubuda, ngave manjuzu ngave chii, zvichimushungurudza asingazivi kuti ndo dare riripo kwaari. Hakuna kana kwaanokwanisa kunge achipiwa dare iroro rekuti ndo zviri paari. Mubvunzo wangu uriwo kuti pane here zvimwe zviratidzo zvinokwanisa kuitika kumunhu kubudikidza nekunetsekana kwake kuti azive kuti chiri kundishungurudza ichi ndofunga mudzimu asati audzwa hake? Aiwaka, ndo matarika naye muzukuru. Kana dare richinge radai, kune chifembero chinofanira kuti auye chisvike maari, azive kuti iri idare, ichi chikaranga ichi, uyu urombwa uyu mudzimu uyu, idzi imberekwa idzi, ava ndaatete vada kugadzanaka, ava ndaasiru vada kugadzanaka yeushavi hwavo hwavaita, zvinofanira kuita zviratidzo, nekuti rinoda kuti richeneswe rinofanira kuparura roga kana kupatsanira roga, nhumbi kana machira rinofanira kunge richinosangana nawo auudzirwe. Asi kune matanha anotorwa kuti vakurotese kuti aiwa uyu aroteswa jira reanga, uyu aroteswa jira rereso, uyu aroteswa zvekumvura, rowana kupatsanika zvakanaka, nekuti vana vari kuita matambudziko akasiyana siyana. Vana vazhinji ezvino vari kupembererwa, kupembedzerwa vachinzi vane mashavi enjuzu, zviri zvikwambo. Vana vazhinji vari kuita matambudziko yekuti nzira yavari kuteera havasi kuteera nzira yavanofanira kunge vachiteera. Haachaziva kuti ari kukambira zvisiri zvake. Unoda zvinhu zvisiri zvako, zvinove zviri zvako, zvine nzira yazvinojekesa. Ukafadzwa kunzi une shave renjuzu nekuti unodiwa nevakomana, uyu ane shave rainaro nekuti anodiwa nevasikana, uyu ane shave reuvhimi nekuti anobasitereki, chiri kukutungamirira usi kuziva kuti chii. Vanhu vari kupembedza zvinhu zvisizvo zvakawandisa zvavari kupembedza, ndosaka zvichizomuka mangwana. Kana zvamuka zvinhu zviya izvi, aunganidza upfumi hwaparara zvisina tsarukano, anga ari kubasa rake rakanaka rinongotsakatika zvisina tsarukano, wotadza kunzwisa kuti ndiri kubva kupi ndiri kuenda kupi, chii chaitika. Vana voswera vakunangana mhosva, kupomerana uroyi, kwete. Vana ngavazive kwavari kubva nekwavari kuenda, vateere tsika neunhu nemagariro. Kune vamwe vazukuru venyu kuti anenge achigara mhiri kwemakungwa kana kuti imo muno munyika yedu yeZimbabwe akadzidza zvikuru. Muri muZimbabwe yedu tingati mabasa hakuna, asi kune dzimwe nyika ari kuBritain, kune vamwe vese kuti munhu akangoitawo
fundo twake tushoma ari kutowanawo makwati anomukwanira. Ko uyo anoenda akadzidza stereki kunzi ndo kusvika pekupedzisira kudzidza kwacho, asi basa harisi kumuka. Chii chingave chikonzero? Chikonzero chiripo muzukuru ndezvemusha. Marudzi anobva vana marudzi akasiyana siyana, zvinobatwa mumamisha umu zvakasiyana siyana. Vamwe vanoita shungu nezvavari kutsvaga, vamwe havaite shungu nekutsvaga zvakanaka, nenyaya yekuti vanenge vachiti ndakafunda basa richandinga. Mumwe achisangana naro mukutanda makudo ndo mukunhonga mbogo, mukufudza mombe ndo mukuwana howa. Zvinoda nzira zviro izvozvo. Usati wawana kupomera mhosva kana kuti pamwe baba vangu vakashereketa, pamwe mai vakashereketa, pamwe sekuru vangu vakandira ndoro vakashereketa, tanga waziva iwewe kuti uri kuitire kubva kupuri kuenda kupi. Regedzai timbopangwa ino kuna opa vachene. Yes. Yathemba mlalela dulalele ukuthi usekuru kumbe ukhulu shumba konke kade kukhuluma uthi yena uyakwanisa ukuthi encedise into eziningi ezingabe zisihluphe ezindlini ezingabe zisihluphe emakhaya. Uyancedisa abantu abanxa ungaphuma uhambe phandle kwelizwe, maybe abanye baye eCanada, abanye baye UK, umuntu maybe yabuhambule ufundile uhambe uyenza into zakho zaba kahle. So uthena uyakwanisa ukuthi ungafika khona ngale ususiba lenkinga yokuthi usemsebenzi, uthena uyakwanisa ukuthi hayi uyakwanisa ukuthi ukhulume la ebese kuncedisa. So nxa ule nkinga enjalo maybe out of the country or ukwezinye indawo, make sure ukuthi uyakwanisa ukuthi ukhulume lathi bese sikunika inamba zikakhulu. Njalo uthi yakwanisa ukuthi encedise kulabo abahlupheka ngemizi yabe ngabambananga kahle, kumbe umama nguyophumayo kumbe ubaba nguyongasakwanisa ukuthi enakekele imuli zakhe. Uyakwanisa ukuthi futhi elungisa izinto zonke zibe right. So konke ufuna ukuthi ubekwazi ongabe kulokunyabe yabe kuchilo ukhulu, uyakwanisa ukuthi usifonele thina bese sikutshela o bese sikunika inamba yakhe likwanisa ukuthi linjani likhulumisana. Ndio zvekutaurwa nawo pa kana muchida kutaura nawo sekuru munotibataka isu veDrewmas Media tokusanganisa ika nasekuru. Chikonzero ndechekuti isusu hatikwanise kukupai nhamba dzasekuru nekuti panoda kutotanga pabviswa makandenzwani kuitira kakuti kana tofamba kudai tichifambira vana sekuru nana mbuya kunzvimbo dzakasiyana siyana, tinodoka zvekufambisa, tinoda zvinokwanisa kuti sapota kuti tirambeka tiri mubasa ramakatisarudzira, basa ramunotirumbidza naro, kunyangwe zvazvo vamwe vachigunun'una kuti aiwa vanhu imimi muri kutidzidzisa zvisirizvo. Regai ndibva ndabvunza imi Nehoreka, ndimi matitaurira kuti makambenge muri kuchechi muchibata shoko raMwari muri ikoko, ndokubva mazoona zviri pamuri zvakuti aiwa munoda kuti muite zvechivanhu. Ndimi kamaona nzvimbo mbiri. Kana kuri kunze kuudza mwana wenyu nhasi uno achikura, munomukurudzira kuenda kuchechi kana kuti kuenda kunoita zvechivanhu? Aiwa muzukuru, kana mwana achinga yaruka ane kodzero yake yekuita zvaanoda iye, nekuti anenge akura. Angave mukomana achave nemhuri yake nemba yake, ane sarudzo yake. Angave musikana acharoorwa, ane sarudzo yake zvikare. Chiripo kurerwa kwavana kuti vakure vagoita zvavanoda pamwoyo pani, asi anenge aine zvaainazvo zvinomisa munzira yake. Vana ndinokurudzira kutoti aiwa ngavasununguke, vanoda kuenda kumachechi ngavaende. Takabva nekwe kumhunga hakuna ipwa, chinokudzora kana chinokuisa munzira idare rako. Muri kuzvinzwa ka muri yeZimbabwe. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Remember, Drewmas Media Taking you to another level. Regai timbonwira mvura. Les champions des champions, Alec et Mathieu sont simply the best, on top of the rest, others will follow.
tape measure, ladder. Baba Shero, give them size. Dini Jonas Kasamba, the champion on top of the rest. Mveni kiri mukati merima. Amita kutita ovazwabaka bafana bakuto terera. You are watching Drewmas Media. Tamabe likolo ya mabe. Okobakisa mabe likolo ya makambo. Panza makita. Les champions des champions, avec Mathieu, sont simply the best on top of the rest. Others coming behind, others follow. This is Jonas Kasamba on top of the rest. Les champions des champions. Tinemi, for next program, you are watching Drewmas Media. Take you to the another level. Pam soro. He give you tape measure. Yes, I am. Magadi Muria Zimbabwe ndinetwa Regina Chapanduka ndiri mutori wenhau weDrewmas Media. Tagara toyauchidzana kuti hama dzadiwa. Please subscribe, like and share to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Drewmas Media ine dzidziso ine nhungamiro yekuti pagwarare upenyu. Patinoona ana sekuru wedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuva yarashumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. kuendera mberi kwatiri kuita mhuri yeZimbabwe apo nhasi uno mudariro tina Nehoreka Sekuru Shumba Chikara. Tadzoka kwamuri Chikara. Kune vamwe vanotibata vachiti vanoda zvekuromba. Munorombesa here? Nhau iripo muzukuru panhau dzekuromba idzi. Zvine zvakasiyana siyana zvinoitika zvichienderana nemunhu nemarombero ake anoda kuti aite. Chikwambo chikuru kuteera dzimu rako, chivanhu chako, chikaranga chako. Ndo saka muchiona kuti panhau dzechivanhu kune anonzi ane mudzimu wemusha, uyu ane mudzimu wenyika, kozoita makira anonzi ushavi. Ushavi kuromba, ushavi kuromba. Kana achiti ushavi kuromba, munganesikana vanangu kuti ndoda kuedza kuduzira kuti kudii. Ukateera ushavi hwako nenzira yacho chaiyo wafanana nemunhu atoromba, nekuti unenge wachengetwa nawo kwako. Nhasi tine vanhu vanoba zvine mbiri, havanete kuita mabira, havanete kuita mitambo yavo, vachipembedzera mashavi ani avo. Kana vakunongedzwa nzwanzi uyo akaromba, svondoruka panenge pachiitwa mutambo, svondoruka ari kutenda vana mushavi vanomushavira vanoverudzi rwake, vanenge vachimuzarurira masango. Paano vapembedzera paye vanoita manyukunyukuka, vanobva vawedzera, vamwe vachingoswera vachingoti akaromba. Izvo kwete. Kuromba kukuru kuziva nzira yeushavi hwerudzi rwako. Kana wakanga uina sekuru vaiba zvokuti dhu, unonzwa mwana uyo agarwa neshavera asekuru ake, asekuru vake vaiba. Asi tingati shairoro rakanaka here? Aiwa kamuzukuru, kuringa ipei kana richimutsvagira makwati risina munhu waradya, rinosiya vamwe vachichema. Hakuna mwana anosiwa achichema. Ngatifundei kuziva chivanhu chedu, ngatizivei chikaranga chedu, kwatiri kubva nekwatiri kuenda. Ndo panotangira dare. Unoziva muzukuru, munhu akauya pano akagarwa nemhepo yechivanhu anoya akapera zvekuti unofungidzira kuti pamwe ane mukondombera. Asi riri dzimu rida kubuda papi? Pari. Pari rinongoti dhubu. Wazina munhu yatoti kwanyana kuti munhu atauya achitanga achafa. Mudzimu unouraya muzukuru.
kana uchinge wauya kuzogara pauri iwe uchiuramba. Naimondoro ndikubatei muromo. Kana inini ndikabirwa munokwanisa here kundibatsira kana ndichinge ndabirwa kuti zvangu zvidzoke. Matare kaya. Ndo paya patinenge taakuti zvoto zvine mizera. Kana taakuti zvoto zvine mizera tinenge taakutaura kuti aiwaka matare kaya. Munhu wabirwa washushikana nekubirwa kwake aroti zviro zvake zvidii zvidzoke. Okay, Sekuru. Sakmainda be. So ancho Andrew ati kana kabiro munogona kuti zvinhu zvidzoke. Ndizvozvo. Maybe kamunhu wacho aba munhu ane shavi rekuba. Zvinodzoka here? Kana munhu achinge aba munhu ane shavi rekuba haabi pasingabiki. Kureva kuti midzimu yako ndiyo yatozarura kuti iwe birwa kuti ucheuke kuti hausi kuziva kuti ndiri kukushavira zvinhu izvi anozarura wobirwa. Nokuti ipapo tine vanhu vanotaura kuti ningi akandikwereta hana kudzosa mari yangu, ningi ndakabirwa mari yakati ndakaruza mari dzedzi taurwa dzinototyisa. Uzozvibvunza kuti koseiko ari kuramba achipindana nemunyama wakadai so munhu mumwe chete. Inyaya yekusaziva kuti chiri kumbomupa pfuma iyoyo nechiri kumupa nguva yekuti agone kuti iwe wakaomerwa ita zvaunoda kuti uite wozondiona. Haasi kugona kuchitenda chinhu ichocho. Haasi kuziva kuti chiri kumupa upfumi ihwoyo kuti chii idare ndoushavi ndo kunonzi kukombererwa kwacho kugona kubatsira vamwe vanhu. Pfuma iyi muzukuru enda unoita zvakati uzonipa pfuma yangu munhu yobva angoti dzande. Kweiwe uri kumbotendawo here? Uri kumbofambirawo here matare ekuti aiwa ndiri kutendawo kwangu zvamuri kundigamuchidza? Kana mandipa handisi kukwanisa kuchengeta mumba asi ndiri kuitiwa handingasiye hama neshamwari nemadzisahwira vachitambudzika. Batsirikanai mozondidzorera. Uri kumbotendawo here midzimu yako iri kukupa zvinhu izvozvo? Hausi kuitenda. Zvino vanokutsvagira nzira yekuti ucheuke. Nguva uchati kofuma ngwese ringoparara masango iri kumboparara sei? Dzokera uku. Unotaka kufunga kuti zvinhu izvi uri kumbozvipiwa uchenjeri hwako here? Hausi uchenjeri hwako. Hausi uchenjeri hwako. Dzokera kumashure. Uzive kuti ndakaberekwa. Kumashure kuna ani ari kundizarira masango aya. Tenda sango kana richinge rakupa kuti riko kuvanduzira. Riguri kana kwakweretwa unodzorerwa. Kwete kuti aiwa ini ndakafunda ini ndine mari dzangu ndine basa rangu rine mari handizvo. Cheuka kumashure uti aiwa utendeka midzimu kwababa wako utendeka mberi kwamai vako nezvainokupa zvinhu zvinofamba zvakanaka. Right, ipopo pakutenda midzimu apa kuti uzive kutenda. Vamwe vazukuru venyu vanotaura kuti ini handitombozive dzinza rangu. Mwakafirwa nevabereki. Vazhinji vanotibata vachiti hapana here munhu, hapana here sekuru anokwanisa kundirondedzera dzinza rangu, ndakabvepi, ndimbori ani. Munokwanisa here kuvabatsira vazukuru vakadaro? Aiwa kamuzukuru, chekutanga hakuna munhu akabva musango akangoikana angobuda nemusangomo achiuya pano. Munhu akatoberekwa. Kana wakaberekwa naamai usingazivi baba wako, amai vako kwanga vaine shamwari dzavo, amai vako vane vaningini vane vakoma. Kana uchingowashaya nhoroondo yese yekubva kuvanhu ivavo, waokwanisa kunge uchibatsirikana kuti uzive kuti uri kubva kupi uchienda kupi. Zviro izvozvo zvinobatsira. Regai ndikupei muenzaniso vazukuru. Ini zvamunoona ndakadai. Ndine hanzvadzi yangu musikana mukuru anonzi Patience. Mubhuku mandaigara ini nana mbuya vangu vakandichengeta vakandirera vakandikukudzaini vaitoziva kutoti iro bhuku iro mamvumo mune mukoma waamai vangu anove mukadzi wababa wangu ini. Asi ndazokura
ndakasvika kubva kuburikidza nekunge ndichifambira nhau idzodzo ndiri mudiki. Ndakasvika ndikatsanangurirwa kunzi ndikati ambuya ndakuda kuziva hama dzangu. Vakangonitaura kuti enda mamubvuma unoona amaijini. Ndikaenda unoona amaijini zvikanzi aiwa handadzi yako enda pa44 pachikoro pashamu ndo paanodzisa ipapo. Ndakafamba netsoka vamaduku vakambarani kuenda ipapo. Ndikanosvika ndakatopesana nehanzvadzi yangu ndikati regai ndiende mune vadzidzisi vakawanda ndibvunze kuti ndinoda kuonawo vanonzi medhemuningi muno. Zvikanzi ndo vamapesana navo panzapa. Mushure mekunge ava kunonotaura kuredhiyo ndikasvika. Alright, ndikubatei muromo nekuti nguva dzedu ndo dziri kuita dzichitekaira. Ndinoda kuziva zvakare kuti mudzimba dzedu mumatiri kugara ino tine tuvana twedu twanditi uyei kunoshumba apa kamwana akazi kangu. Vana mai kana kuti madzimai ari kuchengetesa vana baba vakasiyana siyana vana vasiri vavo. Zvine dambudziko here mune ramangwana? Ini ndichingokura chiti mwana wangu ngodze ishumba inini ndo zvandaudzwa nemudzimai wangu ndikuti kamwana kangu. Mangwana zvine dambudziko here mukurera kwangu mwana uyu? Sure, dambudziko riripo nderekuti pamazuva ekupedzesera amai vanotoudza mwana, asi kuti mwana azobuda pachena haagoni kubuda. Vana vakawanda, unoona muzukuru ndabva kure nemataraya, vakawanda varume vari kuchengeteswa vana vasiri vavo, ndo vana vamuri kuzoona vachidzengereraivo vai vanopedzisira vakutoti vaendeswa kuzvikoro vaita mabasa akanaka vaita pfuma dzavo, asi matambudziko haapere mavari nekuti havana ruzivo rwokuziva kuti ndiri mborani. Ndo vana mukona vachidzengereraivavo. Saka zvoreva here kuti isusu mukukura kuno kwandaita ndinofanira kutomboya kumatare kuti ndibvunze kuti nhai shumba baba vandoti ndo baba vangu ndi baba vangu here, kana kuti kana zvakanaka ndinofanira kungosiya zvakadaro? Anokonya muzukuru ndiye anovaviwa. Kana pasina kuvaviwa hapana chekukwenya. Kuunotsvagei unovhundukei chatikwatarai usina katurikwa. Muri yeZimbabwe muri kuzvinzwa zviri kutaurwa. Okay, oputeyazwa valaleli ukuthi hayi kunzima lapha esikhamba khona. So ukhulu lapha ekhuluma ukuthi kulabantu abangabe belamadlozi but abungakwazi ukuthi lamadlozi yabungaza ukutshelwe but yabule usiba lezibonakaliso o usiba lezinto ezikutshengisayo ukuthi hayi kulento enjani engani ikhona phakathi kwami. But nxa kuyikuthi uyadawutha o awula kuzwisisa uyakwanisa ukumfonela o usifonele thina ukuthi ubambane laye ebese kutshela yena ukuthi hayi ulamadlozi kumbe awula. So okunye akade ekhuluma ngakho Sekuru ukuthi izikhathi eziningi kulabanye obaba bakwanisa ukuthi bakhulisa abantwana bengasobabo kodwa omama babe bethenga abantwana babo. Abantwana bona laba most of the time babagcina bedubeka empilweni. Engakwanisa ukuthi efunde efika whatever or ethola umsebenzi omuhle kangakanani, but nxa umntwana engatholanga ukukhula o engatholanga ukuthi yena uvela ngaphi, yena amadlozi akibo ngobani, nxa belokhe bemqambela amanga ukuthi ngwakoncube nengwakomoya uze lokhe ezama ukuthi thabisa abakoncube yena enjani yena ngwakomoya. So kuyahlupha kakhulu. So omama ufanele siqaphele ukuthi sitshela abantwana eqiniso na kumbe abababa eqiniso ngabantwana bethu, ngoba yithe sebesiza njani sizadala inkinga phambili for abantwana bethu. So hayi kunzi nyamziwa matitaurira zvamunokwanisa kunge muchibatsira nazvo vazukuru venyu. Tingade kuziva kuti imimi zvamunoti haya matara ndakwanise haya, amunoti hayi ridare rakadai handikwanise kuribatsira kuvazukuru, ndapi matara amunoti aya ndimakwanise? Toziva kuti hamungakwanise zvese. Sure, waita zvakanaka muzukuru wandibvunza. Kana kuchipatara chako kwamunoenda uko
munotosvika pakunzi aiwa izvi zvaakuda kuti muchienda kwakati, izvi zvaakuda kuti muchienda kwakati kwakati. Asi aiwa ndinoedza nepose pandinokwanisa matarai. Chanengatoti chingatoti chika kuti chinogona kusvika pakutondiremera ndiro ridenda remukondombera iri. Asi ndinoedza nepandinokwanisa naro kuti munhadi ararame kuburikidza nekumupa nzira yaanofanira kunge achifamba nayo nezvaanofanira kunge achisangana nazvo, mungave mukudya, mukurarama nemukugara. Ndinozama nepandinokwanisa napo kuti zvinhu zvifambe. Zvimwe zvose izvi zvekuti aiwa aita shuga, aita zvimwe zvakasiyana siyana, BP, aiwa inzira iyi handingazvitaura zvinhu izvozvo. Ndakatodarika kuti ndichatozvitaura kutopedza nguva ndokuti ndinongoziva kutoti inzira yezvinhu izvozvo. Ndinotoda chaiwo matare chaiwo anonzi aya aremera vanhu vakasiyana siyana. ko nhau yekugutsa madzimai mumba, madzimai edu aya tinoona kupota achibuda achienda uko nekuti inini baba ndatadza kunge ndichigutsa mudzimai wangu. Dzimweni nguva hagone kunditaura kuti baba muri kukundikana. Pane zvamunokwanisa kuita here kuvarume kuti misana yavo inge ichisimba? Aiwa ndo nhau dzandiri kutaura kuti nhau dzakatopera kare, mabasa akatopera kare iwayo. Ndio mabasa acho madiki iwayo. Basa randinotovhunduka pano ndere munhu ana yakasumwa newayo, ndere munhu anotouya achitoti munhu uyu kuti afira akagara pa. Ndo mabasa makuru aya ese. Mabasa aya aiwa ibasa rakatopera kare. Panosvika mudzimu wenyimi mune kambo here kamunoti aka ndo kandironyanyoda kuti mudzimu wangu ubva wasvika? Aiwa kangashayikwa here. Hatushayikwa. Imbotitsenhurai hwana asi hatisi kuda hedu musvikirwe. Aiwa zvina kuipa. Regai ndikupararurire muzukuru. Bidi goringoma saranaga vanoda kuenda kunurire ngoma. Bidi goringoma saranaga vanoda kuenda kunurire ngoma, kunurire ngoma, kunurire ngoma, kunurire ngoma, kunurire ngoma, kunurire ngoma. Kunurire ngoma, kunurire ngoma, kunurire ngoma. Kunurire ngoma, kunurire ngoma, bidi goringoma, kunurire ngoma. Matare muzukuru, matare zvoto zvine mizera kune vanenge vakagara kudzimba dzavo kwavanenge vari vachida kuti vange vachikumbira vachipira mudzime yavo. Chinotanga ziva nzvimbo yauri kuti nzvimbo yanani. Hakuna nzvimbo isina varidzi. Nzvimbo yega yega ine varidzi vayo yaunenge uri. Ungave uri munzvimbo yaseke, ungave uri munzvimbo yamupamombe, unge uri munzvimbo yana nzou, ungave uri munzvimbo yana mazvimbo akupa. Aiwaka ndo panotangira nhauka, nekuti uri mudare ravo mauri uda kukumbira zvauri kuda. Wobva pakauchendeka kudarire kwako, wobva pakauchendeka kudarire kwani rekwamai vako, woteera kakumatisawira kune dare risina masawira. Saka kune avo vagere mhiri kwemakungwa havasi munzvimbo yaseke kavanozvifambisa sei? Vari mumasango kavo. Vamwe vari mumasango asina miti yekuti vagone kungaziva kuti kana kuti umiti aiwa mwasha ndeupi hauzivi. Kungotora bikiro rako urumba mako woenda kuseri kwegonhi rako ukanda bikiro rako kapasi, wochemeka kumidzime kwako, wochemeka kumberi kwamai vako, wotora bikiro rako wogezera uchikumbira rimanake. Zvizofamba zvakanaka.
kune vasingazivi pari kunzibikira apo ibute, vamwe vanoriti fembo, tati tingogara tataurirana. Nai Shumba, kana uchikumbira urumba mako, tine nzvimbo here yekuti iyi ndoyo unofanira kunge uchienda unokumbira uri, kana kuti chero urumba mako unokwanisa kungoti padivi pemubhedha wapfugama wapira, kana kuti kumusoro, kana kuti pane nzvimbo here yekuti munhu anofanirwa kuita izvi ari? Ndo paya patinotaura kutoti mimba yako yaunorarira ndo maunetsera bonde nemukadzi wako, ndo mune upombwe hwese. Ndo paya patinge ichiti kuseri kwaunovhara gonhi rako, ndo kwakaonokana bikiro rako pasi, wotaura pa kuseri gonhi rako, wokumbira, wodetemba nemagonero ako. Vamwe havagone kudetemba, vamwe havagone kuziva kuti chidawo chavo chinoreva kuti kudii. Kuchemba kumidzimu yako, hei Shumba, ndiri mwana wenyu George, ndachema changamire, ndachema ana sekuru wangu, ndiri kukumbira remanake, tarirai ndiri masango ndiri kushava, nzvimbo yandiri inondigere ndakakumbwa nematorwa, pandinofamba kumushando kwangu ndinoda kuti aiwa ndive munhu anoonekwa. Wopedza ka wochineka kumberi kwamai vako, he munzousamanyanga, makandichengeta, makandirera kusvika ndive zvandiri, naye muchemberi. Wokumbira ka sango rovhura. Wapedza kudaro rinozadzikiswa ka nekurigezera fembo racho, ubva wanorigeza. Iro ravira pasi ratovira pasi. Vana vamushava havaombererwi, havaridzirwa maoko. Unobatanidza maoko ako wopuruzira kubata chisingabve maoko, kubata chinhu chisingabve mwiri. Vana vamushave munondishavira, munondivhimira. Ndiri kukumbira chemanake kuti chapinda maoko mangu ngachirege kudii kubuda zvisina sarukano. Ndodo kubata pfuma inoshanda, kwete pfuma inopupurutswa nemhepo. Muchivanhu chedu vanoti dzinonzwa hadzirime. Uye zvega zvikomo zvemutunhu umwe ndizvo zvitambidzani zvemhute, ndokutopanana kamhute kwatiri kuita. Ngatishingei pakukutu hapauraye, mvura bvongodzeki ndiyo gadzani. Musakanganwe kuti mushonga unovava ndiwo unorapa. Ndinoziva kuti stando wakuvharwa nechishona changu. Hayi lami ngizavatshela ukuthi hayi kuthiwa ongapheliyo kuyahlola. So hayi phela kade sesilo sekuru kubukhulu, ngiyabona abanye bathi kanti sulahle isishona, hayi phela sengidlalela amashona kakhulu, so sengikhathwa amanye amandebele. So hayi ukhulu uthi yena uyakwanisa eziningi. Okunye ade ngihamba ndichasisela nditshela ukuthi lapho uthini, kodwa into yaqina ukuyikhuluma ngayo ukuthi kulabanye labana abangakwanisa ukuthi behambe bebo ngamadlozi ukuthi ngemonthend umuntu useholela uhambe uqale first uthi uthatha igwayi lamakhala uhambe ukuthi hayi ngiyabonga kumbuvu thina abakompofu uthi hayi ngiyabonga abakompofu uthi njani linikila imali ngakwanisa ukuthi njani ngiphilisa imuli yami before ngisenza wonke. Abanye bathi bayehluleka khona ukhana because babe bengakwazi ukuthi bavela ngababe bengakwazi ukuthi okhokho baba wawungabobani. But nxa uthiwa ungakwazi ongela muntu ukuthi ubuze around, ongela muntu ukuthi ekuncedise, uyakwanisa ukuthi thina usifonele ukusukhuluma lobani lokhulu Shumba ukuthi ekuchasisele ukuthi wenza njani. Tiri papo zvakare opa ndofunga tinoda kuti tizivise muri yeZimbabwe. Vazhinji vanotitaurira kuti hamusati maenda kumasvingo, ko hamusati maenda kuchipinge, ko Bulawayo muri kungoita kumashona. Inyaya yeCovid iripo iyi, asi Drewmas Media yakatouya zvachose. So kulabanye abantu ababelokhe bebuza ukuthi hayi phela lokho libhoda eHarare, lokho likhuluma emashonini alikafiki kumathebelelendi. Hayi khathi isinto esibambile kakhulu iCovid yonke nje ebambe ilizwe lonke, ebambe umhlaba wonke ukuthi singahambi. But after that hayi sebese sikhamba yonke indawo, owesindebele la isekwanisa ukuthi lithola izinyanga zeneli elizakwazi ukuthi zilincedise ezimpilweni. Kubva kwandiri opa. Tauraka kudai. Mina opa mpofu ngithi awusale kahle mlaleli. Ndafunga tachatora zita rangu rakuzita andinonzi Andrew Neshamba. Tinokukurudzirai muri yeZimbabwe kusubscribe kuDrewmas Media. Remember, Drewmas Media taking you to another level.
gwara reupenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori. Topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana